tina Prophet Miracle Taku, Miracle wacho Ndini, zvakare tina Pastor Brian Marwenze waripo pakati pedu. Pastor Brian Marwenze ndivo veUdifa, handitika chechi yakatangira kuSouth Africa uko vachisundwa naMwari, vari kuSouth Africa kudzamara vauye muno vachitanga, tikuona basa ravo riri kuenda mberi. Zvakare tina Evangelist Ruwende, right, wakamirirawo saidi dzimwe nguva rine mapostori, right. Kwazvakanyanyira but not kuti kumapostori ndokwazvakanyanyira chete, kana kumapendakostal kwedu tinombotanga tati tauya takamutakura Jesu, takamutakura, tauya takamutakura, kuti chimirai ngatichinje mudhu kwatangati you are how far me worship you, my Lord. Ndivuzali kata kata ripepeli katsumahanda ayayayayayayayaya zvatotanga. Hapana wakazotimi kwa chibhakera kuimwe chechi yemabhodhuku pane munhu akanga achinamata nematangizi kunga anga achiruwa mumhepo. Maybe ndireganisa wanze tingatopedza nguva, right. Ndiye ngada kutanga kuti apinde munyaya apa, maybe titangane kumapostori. Evangelist Wende, chii chinoitika kuti ndimi dzizoburuka munhu ada kutanga aimbirwa zvakatodzei? Makadini vateereri veDiamond FM, makadini vabataps nhau yamaunza apa munhu waMwari ka inhau inonetsa yandichakumbira moyo murefu kuvazhinji vakanditeerera pano. Nekuti tikapinda mushoko raMwari nemafirimu ari kuitwa mumasangano zvakaoma. Sei ndichidaro? Nekuti mushoko raMwari hapana pekuti vanhu vanototaurirana kuti takuda kutodai wobva watotanga kutotaura nendimi wese. Iyaya iart kana kuti drama. Mweya mutsvene waMwari tichiutarisa mushoko raMwari haushandi uchidaro. Hakusi kudzamirwa here? Haudzwi kudzidzamirwa. Ayo, pakuimba ikoko hakusetwiba kuti tinodzamirwa kubva na9 kusvika na9:30. Tichatanga nepraising kubva na6 kusvika na9. Tozodzamirwa kubva na9:30 kusvika na pastor ozoya na10. Hakuna kudzamirwa, idrama iroro. Jesu achishandiswa nomweya mutsvene, shoko raMwari rinotaura kuti aitungamirirwa nomweya kuenda kurenje kunotsanya. Kudai mweya waisamuudza kuti enda kurenje aisatsanya. Kristu aigona kungoti achifamba obva atogara ototanga kuparidza, pozi ndo zvainenge anzwa Mwari achiti ita. Zvako mazuwano zvazara madrama. Ukauya kumapostori kunotozikanwa kuti kune nziyo dzatinofana kurowa, tikairowa takadai mweya akufana kuburuka. Ende inofana kutorohwa nanhingi kana nanhingi. Ikarohwa nanhingi asiri nhingi hatidzamirwi hatipindi mweya. Iati futi. Saka ndati vanofana kundiregerera, asi ndiri kuda kukumbira kuti panopera chirongwa chino Mwari atibatsire. Mushoko raMwari zvirimo zvekuti kune nziyo dzomweya. Kutori nevhesi rakadaro. Right. Mumbobata makadaro. Tine vhesi yatawerenga Acts chapter 2. Yes. Verse 42. Inoti, as they continued steadfastly, exactly. Vakarambira vari padzidziso yechipostora vachidemura chingwa nemuminamato. Anditika then mamiracles abva atanga kuitika. Yes. Saka kana vanhu vachimboimba paya paya hakusiri kurambira here, vanhu vari pane zvaMwari, vari pane zvaMwari, vari pane zvaMwari, vari pane zvaMwari, then later on mweya mutsvene obva wazodini, obva wauya. Ndo zvazvinofana kuita, but hazvisi kudaro. Mazuwano zvinotoaktwa kutoziva kuti kana taakuda, kana kuti pane zvinonzi ngatiende pamba pemunhu tinobvise zvinhu. Kazhinji havabvisi zvinhu vachisvika pamba pemunhu kuchipostori. Vanomirira 12 midnight kana kwako wane nguva dzavo dzavanotoziva kuti pakati paho kana kuti kwakoedza ndo paticharowa idzi kuti tibvise. Saka zvinoita seunga nguva yese yawanga wachishumira wari panzvimbo, wanga wachitoshumira chinhu chiripo, wachitochiziva hawo, wakatochimiririra kuti nguva yacho ichasvika kuti tichidini. Ukavabvunza kuti muri kuzviitira vanoti takati chimbotanga tatsvaga mweya.
sazvirita songa vabva kudzimba vasina mweya wazoya kotsvagira mweya panzvimbo yawadini ungosvika wabva watobvisa wozosara wonamata asi watodini wabvisa. pamwe wanotokutaurira kuti abvisa zvimwe asi zvimwe tichazoya tichidini futi tichipedzisa. Handingaziwa hangu ndo pandoda kuti ndibatsirike. Ukaenda futi kuvakomana wePentecostal wacho munhu akatenda shoko nhasi handiti hawapisi zvinhu zvaainazvo musi wacho musi wekubhabhatidzana kana umwe musi ndo paunotanga kubvunzana naye kuti hamuna here zvamaamuinazvo tibve ko zvangodini kuti paatenda shoko tobva tatobvunza zvaari because angona ungofa munhu akafa zvinhu zvisina kupiswa. What's next? Samuchaona kuti pane tsika dzaakurarama nadzo dzisiri kutaura kwaMwari asi kwaakuronga kwevanhu. Tiri kuronga marongero edu toda kuzoisa Mwari muzvinhu zvatakadini zvatakaronga. Ini ndo matorera andiri kuzviita bozi patinozviwerenga mushoko raMwari pamusoro pekuimba uku nekuimba kuriko nhasi uku zvikuwirirana. Saka mutaurire kuti inini kungosvika muchechi kungopinda muchechi ndoti winspo area my lord hai ndichingopinda muchechi mazwisira angu ka hamufani ungodaro pamapinda muchechi chete kana murodhi musati mapinda muchechi. Yes, ndichitongosvika ndimi hadzifaniri kugadzirirwa nzvimbo. Mweya mutsvene kuti uporofite mumunhu haufaniri kugadzirirwa nzvimbo netime yekuti unotorongerwa nesong kuti zviite. Rega ndimboverenge vhesi riri panapa rinosimbisa zvandiri kutaura. Riri kuna vaEfeso pachapter ya 5 vhesi ya 19 panoti ipo mutaurirane pakati penyu namapisarema nenziyo nezviimbo zvomweya yenyu muchivonga Mwari. Right, rega nzokorozi pane pandajamba. Mutaurirane pakati penyu namapisarema nenziyo nezviimbo zvomweya muimbire muridzire Ishe mumwoyo yenyu. Saka muri kuona kuti pisarema kana nziyo dzomweya dzinogona kuimbwa pamwoyo wemunhu. Izvozvo zvinokuita kuti utaure nendimi chero uri parenje wega, chero uri muimba yamukati, chero uri panzvimbo yakaita sei. Hazvidi kumirira kunzi titange taita 50 kuti paimbwe karwiyo kanozoita kuti nditaure nendimi. Handizivi mufundisi, mungandibatsire. Misati mawose tawapindura. Ona nyuchi dzinoruma. Onyuchi dzinoruma. Tawagora kwenda. Dzinoruma. Sekuru mamerwe. Ndau yakwe muri. Tibatsire tizwe panyuchi dzinoruma. Tiri kuona kana pachiwanhu tinombosvika mitambo yemabire emunoita. Tipe itizwe. Zvinoitika kuti atisvika anhu akabudirwa. Panoda kutanga parohwa patemwa kambo tozoonawo vanhu vakutanga kuchibudirwawo. Ndini muzukuru wako, ndini sekuru wako. Muri munhu akauya pamwana uyu. Jakadai ndini mbuya. Amen whatever. Chii chinomboitika paya paya. Tiri kuona zvinhu izvezvi zvinoda kunga kuda kufanana nekumachechi ikoko. Chii chiri kuitika? Of course zviri kurambwa kuti hazvisizvo but zviri kuitika. Vari kuacknowledge kuti zviri kuitika. Imimi mungambotitsanangurirawo here muri kudiwire chiwanhu nemaonero amunozviita. Chekutanga ndiri kuti ndikwazise wateereri weDiamond FM. Ndichikwazisa vabatapsi. Ndinotenda. Nevese vanobata chikaranga. Right, naurwa ndoda kuti nditaure nezvayo ngeikuti kana uri mudzimu, kana ari sekuru, kana ari mbuya, haagadzwi nekuimba. Uyezve sekuru kana mbuya anogare munyama memunhu. Saka kana sekuru atoya musi wekutanga kuti sekuru abuda, hatinati chetichatiba tokuabudisa nekuaimbira ba, ngekuti atogara apo. Ko ngei zvichiti after vanhu vambotamba anaona kamboona be kana kuti watobudirwa pasina kutakwa kwengoma. Tiri kuona pari kutanga paimbwa wakondode kwenda. Ndiri kuda kuona kuti zvinhu zvazvinoda kufanana here nekumachechi kuti tinombotanga tatomboimbirawo ndimi dzozotanga kurira. Chii chinonga chichiitika ikoko? Chinenge chaakuitika apa pangechekuti kuimba kwetinenge taakuita kunoku taakuchizivisa kuti dare retaakupinda rare kuchiti simba riwedzereke mukuimba nekuzvizunza. Pamwe pacho kuna kuri kuzunze magupa
kune dzimwe mberekera dzinenge dziripo, saka pakaimbwa mberekera dzinodzi dzinotisa, mudzimu uya wosara uri wega. Saka pane kazhinji kacho kuimba zvakafanana nekuti taakukokera tichitaura kuti nguva inoya nguva yezvakati, ngekuti hapasi pese panoimbwa uchibuda, nekuda kwokuti mudzimu watogara utoripo pauri ipapo. Saka zvakafanana nekuti uchitofamba murodhu unogona kutobatsire munhu usikazi kubudirwaba, ngekuti mudzimu watogara uripo, unenge wakutooneswa nezvinonga zviri kududzirwa pane munhu. Saka kuimba kuya zvafanana nekuti idandaro rekukudziridza badzi kuti zvipe chikamu chekuti chikamu chetaanacho chikamu chekuti ana sekuru ano abude. Saka kubuda kwawo ana sekuru taakuimbe dzimbo dziri kududzire kuti zvinge zviri pakadzikadzika kuti simba riwedzere. Kuimba kukokera. Saka munotiwo kudiyo newe machechi awo wachimbotanga waimbawo wozotanga kudzungudza musoro, rwendo rwawakabva narwo kuchikaranga, nekuda kwekuti kuti munhu uzoende koporofita uri kuchechi, mudzimu uno ndo unotanga wakumbirira kudzinza rako kuti ana sekuru woye ndode kuti ndiite zviro zvino izvi ndiri muchechi. Wochizoende kuchechi wozopuwawo mitemo, asi mitemo inoyi iri kopuhwa pane munhu wagara aine chikaranga chake. Ndo maonere endinoita iwawo. Pane message iri kuya panapa zvikazi chinhu chese chinotanga nemusic. Kana imi tese tiri muno makatanga nekuridza music musati mataura kuchema kwamakaita kazuro zvese ndo matangirazvo. Ameno pamwe ndiyo order yacho. Ameno mufundisi Marwenze, munotiwo kudii nazvo hanzi wemachechi makatorera kuchiwanhu imimi. Maitira taingo zvita kuchikaranga kukokera kuti of course mudzimu asi wagara uripo, but tikachiembera machikumbo dzinga mbereka zvinova kuti zvimwe mweya zvinoda kutasa kuti mudzimu yaudini ubude. Taimbira kudaro zvinombotiza tochizoyo. Ameno munoti kuti alright, ndinotenda baba Taps nemukana mukunzwisa kwasekuru muchiwanhu chavo ndo kunzwisa kwavo, asi muchaona kuti kana tikauya kurwendo rwekutenda muna Kristu Jesu tichaona kuti itsika yavo Mwari yavanoda kuti isusu tinge tichivaimbira. Mukuimba uku kune zviro zvakasiyana zvinoratidzwa. Unokwanisa kuimba uri mukati medambudziko, you are comforted. Unokwanisa zvekuimba uchitenda Mwari kubudikidza kwezvaanenge akuitira. Tinoona Paul naSilas vari mutirongo vanosvika pakuimba nziyo mahimn, ndofunga muvhangeri vamboverenga nenhaurwa yemahimn. Expression yaunenge uchipa kuna Mwari, kuzvininipa, you adore him, uchidini uchiimba. Asi tichazoona kuti pari kuramba pachiemphasizwa hachisiri chinhu chiri timed kuti iwewe zviite kwe 30 minutes. Amen. Kana muri kupanzwa ipapo hatisi kuda hedu kuti tizviise mukona kuti tidaro so kuti ngazviitwe kwe 30 minutes ngazviitwe kwati. Tida kurambira tiri pakuti ngei tichitanga taimba zvine zvazvinazvo here, zvine spiritual significance here, zvinodaidza ngirozi here, tikaimba ngirozi dzinouya here, zviri papi chaizvo ndopetoda kuziya. Nekuti Paul naSilas sekutaura kwamaita wari mutirongo. Yes. Ndofunga kuti dai varume wasina kuimba ka andifunga kuti masuo ejeri aivhurika. Ivo vakangoimba, handika muri kunatsa kupanzwisa. After waimba then yes, jeri rovhurika. Munozvibata after vanhu vaimba machechi ndopetiri kuzoona vanhu vakutanga anditika chi kuimba kunodini kunodena denga here zvimbori pai zvinoti amen. Ndibatsirei. Ndo saka ndataura ndikati mukuimba handika munobudisa pamwe pacho you express yourself, pamwe pacho inzira yekuti iwewe uri kuadhowa kuna Mwari kuti Mwari ndishandisei. Ende
patati ngoramba nichingodzokera ipapo hachisi chinhu chekuti you are timing, because hapana chakaipa futi kuti you can even prophesy usina kuimba kudaro. Amen kana muri kupanzwisa. Asi specifically kuimba, vamweni mukunzwisa kwavo nekufunga kwavo vanofunga kuti kuimba kunondiita kuti ndibvise zvandinazvo zvakaipa, saka I'm trying to find my way kuna Mwari kuti ndizozvipresente. Ndo kumweni kudaira kune vamweni vanhu. Asi kuimba kunongoshanda iko kuti you are just adoring God, you are saying Mwari shandai paupenyu hwangu mukati mezvipo zvamakandipa. You are just reverencing kunani? Kuna Mwari mukuimba ikoko. Prophet Miracle Taku, munoto kudi muna Mwari. Dongotanga kukwazisa vateereri Diamond FM, ndiko kwazisa bataps nevafundisi isari pano, Mwari achitira zvakanaka. Ini kuimba ndika ingori nzira yekurumbidza nayo Mwari. But atifani kuva tati kuimba saka ndiko kunodzisa kuti titange kuporofita. No, kuporofita unokwanisa kutongoporofita even nyange munhu wasangana naye muroad. Anditi. Saka kune vamwe hava kuti toda kutanga taimbirwa zvakutonga zvine ching'anga mukati zvisina umwari stereki. Anditi. Nyambisa vechivanhu ndo vanoti aisida kuimbirwa kuti midzimu ite sei idzike. But kwa Mwari uku Mwari anongo operator always. Sekuru wataura vanhu wakati mudzimu unongo wagara urimo. Enda muno wachingamidza vachingamidza. Alright, ndinotenda sekuru makadi. Tunotenda Alright, pane pano pataurwa nasekuru pandingade kupindura. Pavati munhu akaberekwa anokumbirwa kumadzinza kuti azouye kuungano yaMwari achiporofita. Nekuti ivo sekuru vari kuti madzinza ndo anenge akatanga. Zvinodaro sezvataura mufundisi Marwenzi kuti pakunzwisisa kwawo. Asi tikada kutarisa vakatanga neshoko rekuporofita ndo vakatotangira isu vanhu vatema kuvapo. Munhu mutema tichitenda isusu anobuda muna Noah. Magenerations akawanda after munhu asikwa. Mushure mekunga pavanakomana vaNoah paine mukomana angaita musikanzwa akanziwe Kenani. Chawa mushandiri wehama dzako. Aiwa no. Ndasi ndafara kuti mubvunzo wewe muri kundibvunza ka. Ndakunzwa muchishumira zvakanaka chaizvo. Ndazvifarira izvo. Kristu ngakudze. Alright. Ngatisiyane nazvo. Ngatidzoke apa. So tiri kuti isusu kune vaprofita vari mushoko raMwari vasingatendi kumidzimu vatakanzwa vachiparidza Kristu. Vasiri varungu vatinoti varungu asi vanhu vekuAsia chaivo. Saka izvozvo zvinokwanisa kurula out fact yekuti munhu anokumbirwa kuchiwana. Because ivo vari kuzvitaura vari muZimbabwe. Asi shoko raMwari iri tiri kuritaura takanangana nepasi rese. Pane nyaya yamabvunza yekuti kuimba kune zvakunokokera here. Regai nditaure ndichiti kana uchinamata chaiko wakapfugama uchitaura naMwari une a certain level yaunogona kusvika. Kana uchiita yatinoti meditation yeshoko kuti vari werenga shoko warinzwa wobva wambotora nguva uchinyatsokurizera une certain level Mwari anokusvitsa. Ukaimba atinoti worshiping songs zvisiri zvetsika kutongomaimba ane a certain level yaanokusvitsa. Ukaimba praising songs ekuti you are just uri kutenda Mwari pamusoro pe something une zvaunofila mumwiri mako. Scriptures anotsigira izvozvo ariko. Chatiri kuramba isusu ndechekuti sezvataura Prophet Miracle zvokuti unoda kutanga waitirwa chimwe chinhu kuti uite chimwe chinhu. Aye ndo patinoti anonetsa manje kuti timuti ndiMwari. Nekuti nemushoko raMwari chaimo wapostora chaiwo pawaiparidza shoko raMwari waisatanga waseta bakuti ndiimbirei kuti ndiparidze. Ndiimbirei kuti ndirapa anorwara. Aiwa. Petro naJohana vachipinda muguta wanoona chirema chakagara pa ndipo Mwari zvikazi ashamwari chatingakupa hatina mari yatingakupe isusu asi nezita raJesu sumuka udini ufambe. Hazvidi kutanga zvaimbirwa kuti murape vanorwara. Ko iye Mwari wacho akaimbirwa anoita sei? Mwari anotoimbirwa kudenga. Ndo zviri mushoko raMwari. Akaimbirwa anoita sei? Ndosatati nziyo
dzinosiyana bozi mapraising nziyo dzekurumbidza Mwari dzinoita kuti iye Mwari wacho akuonei kuti muri kuappreciate zvaanokuitirai. That's why muchiona kuti even kudenga kwacho vatumwa vanomuimbira 24/7. Havabvi pachigaro chake vachimuimbira. Bozi izvozvo zvinoita kuti iye azvione kuti muri kuappreciate zvaari neumwari hwake nekuzara kwake. Saka muri kuramba here kuti tikaimba ndo mweya paunobva waburuka. Mweya wagara uri mandiri. But unobva waitanga kuti takudzungudza. Ndo zvatati izvozvo tinoda kubatsirana manje. Tiri kuti isusu zvinokwanisa kuitika, but haifaniri kuita setsika. Zvinofanira kutoitika izvozvo kuti when we worship him tinopedzisira tisina order, tazadzwa nomweya mutsvene handitika. But ngairege kuita kana tichiti kuzadzwa kana ndiri kusimbisa zvamutaura zvinofanira kuitika. Ndauya kusaidire kuti zvinofanira kuitika, but ndati hazvifaniri kuita setsika yekuti zvinotozikanwa kuti tichabva na9 kusvika na30 ndo patinenge takazara. Mutaratere panogona kuitika mukana kuti toimba chaizvo chaizvo. Yes. Mweya wotadza kubuda zvetinotaura zvacho izvozvo. Vanhu votadza kuti taimba chaizvo. Tiri kuti kuoshipa Mwari ka hazvibvi kune isusu ba. Zvinobva kuna iye Mwari kuti ari kuda kutiita sei, ada kuita sei nesu zvatamuimbira. But ukangoona zvaakuita zvekuti everyday zvinofanana ka hasiri Mwari ba, ndande isusu. Ndisu isusu. Pamwe zvinofanira kungoitika mumwoyo. Vhesi irataura zvemwoyo iyi. Zvinhu zviri mumwoyo zvinoonekwa nevanhu iri nemaziso. Kwete. Pane pazvinotooneka kuti vanhu vaimba ende patoratidza zvishamiso zvekuti Mwari adavira kuimba kwenyu. Zviriko izvezvo. But haifaniri kuita setsika yekuti even iye Mwari akasazviratidza nemutoo werudaviro rwatinoona rwuri physical, isusu tongofunga kuti tofanira kuzvifoseredza munyama kuti zvionekwe kuti Mwari adavira. That's wrong. Icho ndo chokwadi, ndo chauraya zvinhu zvizhinji zvekuti vanhu vanoda kubhilivhisana. Yes. Saka kubhilivhisana ikoko kwakuchiita kuti vamweni vanhu vazoti kana zvikatadza kuitika kwenguva wakuenda kotsvaga zvitsvakiridzwa manje. Zvitsvakiridzwa izvozvo zvaakuchiita kuti vanhu vafunge kuti Mwari varipo, asi Mwari havadini, havapoba. Nyaya ingoripo ndeyekuti papaya pandataura ndichiti as we sing we are actually submitting ourselves kuti Mwari chiitai zvamunoda, nekuti Mwari ndiye akatitendera kuti panzira yekunga tichimuimbira. Iye tamuimbira ndiye aakuziya zvaari kuda kuti zvizadzikiswe panzvimbo iyoyo. Ameno kana muri kupaona. Ndosaka Paul naSilas aimba. Mukuimba kwawo ikoko Mwari vakatendera kuti zvimwe zvinhu zviitike, vanhu vachiona. Muri natsopanzwisa. Muchaona kuti tikaramba tichitsvaga nhoroondo, even munoona kuti Sauro wakanga ine mweya wetsvina wakanga ari maari. Muri kupaona. Saka David waizoplaya harp. Achiplaya harp iwo mweya iwowo waidziwiswa. Muri kupanzwisa. Saka Mwari vanotendera kuti paimbwa ivo ndivo vane zvavanoda kuti zviitike mukati menguva. Right. Ndo zvananda kuti mutaure kuti maybe Mwari unotoda kuimbirwa, akaimbirwa unoita something. Chinzwai. Muri babata kana munotaura zvekuti hapu yaitika rohwa mweya waida kudai wodziwiswa, then I think mune simba mukuimba rinogona kudarika kutotaura chaiko. Aiwa ipapo manje turungoti isusu mukuimba mune simba rekuti zveumwari zvinogona kuratidzwa. Yes. In short, whether miracle, kudzikinurwa kwemweya wakaipa, kusimudzirwa kwemunhu kana kutotanga kutaura nendimi during mukuimba. Yes. All those things they can happen. But tiri kuti haifaniri kuita sekungatsika yekuti tinofanira kutanga tadai kuti zvakati zviitike. That's wrong. Thank you. Sekuru Momberume. Right, ngatibate arumana anonga anoda kupoterana nekunzvenga pachinhu chiri po pachokwadi. Ngatitorei kana tiri muchechi maomo mari kutaura. Munozwa pechizi yanguva yedzimbo dzenyasha. Zviri kurewe izvozvo. Mabvunza zvakanaka sekuru. Ndobva ipapo tiri parufu, ndizvere? Tinoimba tiri parufu. Pane unoporofita here parufu kana kuti tiri parufu asi tiri kudini, tiri kuimba. Saka chinhu chimwe nachimwe kana kuti rumbo rumbe na rumwe pane zverunomirira. Correct. Ichokwadi. Ndizvere? Mutori right. Kana tiri parufu tinoimbe dziyo dzerufu.
ndizvo here tiri kudziimbirei nziro dzerufu dzinotiri parufu tiri kunyaradza hama dzafirwa idzi tiri kunyaradza hama dzafirwa tichisisvitsa ngekuimba kuna Mwari ndizvozvo. saka zvasiyanei nekutiwo tiri panguva dzenyasha toimbawo tichisvitsawo kuna Mwari kuti chitipai chiporofita. Mabvunza mubvunzo wakanaka sekuru. Tiri kuti isusu regai tidzokorodze zvatiri kutaura sekuru. Tiri kuti isusu kana tiri parufu hapafaniri kutadza kuporofitwa. Nekuti kuporofita hakudi kuimbirwa nziyo dzinonzi ndedzekuporofita. Amene zvakujeka. Tiri kuti kana uri murodhi sezva imatombozvitaurawo. Kuti unofanira kungoti kana Mwari ataura wobva watotaura. Amene muri pabata. Kochiti pane nguva dzaunoti pakaimbwa umwari hunoratidzwa. Umwari kana hwaratidzwa unogona kutaura zvinopfuura kutaura. Sezvamangotaura zveshe. Kana tiri parufu hakuzi kutaura kuti ndimi hadzitaurwi. Muritaura zvakanaka. Kusazvinzwa isaini yekuti isusu wacho tisu tisingazvizivi. Asi kana tichibuda mustudio muno ndinogona kukuratidza rimwe sangano randakasvika parufu pakataurwa nendimi chaizvo. Asi rega ndiritaure sangano riri kwaMarange. Makambosvika parufu panochemwa munhu wekwamarange here? Ndakasvika pakashaika mutumwa Noah. Yes. Ichokwadi. Wakomana makaona uri kudini kunze kwebuilding. Vaitoimba vachipinda mumweya. Exactly. Saka tiri kuti chinyi zvinosiyana nekuti makadzidziswa kudini, but kana makunyatsa kuziva umwari chaiwo. Yes. Hamutadzi kutaura nendimi kana wazvinzwa zvasvika nekuti uri parufu. Even iwewe uchipa semoni uchiparidza hazvirambidzwi kutaura nendimi even parufu pacho. Nekuti ya communicating na Mwari iwewe Mwari anozviratidza sezva anoda chero nguva. Mwari haafaniri kuita formula, ndonyaya yataramba isusu. Chandiri kuona muranda washe Yes. inhaurwa yekuti vanhu vakauya vakadzisana tsika dzavo. Yes. Vakaisa chinhu chatinoti order of service. Ndizvozvo. Muri kupanzwa? Ndizvozvo. Order of service yekuti munamato wekuvhura ngauitwe namufundisi. Pamwe mufundisi anotowerenga munamato iwoyo pano anotowerenga. Saka ichocho ndo chatiri kutika tiri kuramba nekuti hazvisiri biblical ba. Regai mweya waMwari uite zvauri kuda munguva yawo. Nekuti Mwari ndivo vari kuziya zvavari kuda kuachivha panzvimbo. Muri kuzona. Asi tikaita chinhu tine chinangwa chekuti toda kuita worship in 30 minutes. Ko dzikasvika 30 minutes patona MC ka wakutoenda konyaradza nhu chimirai. Ko kana Mwari ada kutipfuurira imberi. Zvakureva kuti ipapo haaziziri Mwari aakudini aakushanda mune vanhu, asi vanhu ndo vabata program yaMwari. Exactly. Uchizongohwanda aone kuti ndi Mwari. Exactly. Saka ndo zvatiri kuti dai vanhu vabatsirika kuti vatendere Mwari kuti vaite basa rawo. Ivo sezvisikwa voita zvinongodiwa naMwari. Chete. Hatisi kuti muchechi ngamushaye order futi. Panofanira kunzwisiwa ivo. Saburuti here zvinofanira rohwa mudurududu kusvika na. Kutori nevhesi rinoti musangano munofanira kuita order. Yes. 1 Korinde chapter 11. Pane vhesi riri panapa rekuti muchechi macho kana kuti paungano babatapsi newateereri Ndimi vanhu vanofanira kunakirwa nekuimba. Kune vhesi riro rakatonyorwa kuzi nakirwai pachechi. Riripo. Muchiritsvaga vhesi. Aripo handakatitarisa. Ndobva kuriwerenga. Gari uye. Kune mumwe unotambudzika pakati penyu here? Ngaanyengeterere. Kune mumwe unofara here? Ngaaimbe nziyo. Munhu arufara hake ngaangorowe nziyo achifara ari pachechi. Ngabure maalbum. Alright, ndotenda. Handizivi yangu ndakashaisha here. Ndine imwe chechi yandaipinda yanga ine minamato yakanyorwa pamabhuku. Kaidea kangouya pamato ati minamateko yakanyorerwa. Ndaitozviziva kuti every Sunday tinosvika mufundiso obata bhuku handiti kaobva ati chakati ndakazoguma ndakutora bhuku riya Sunday yasvika ndoti ndega amen ndotsveta apa handiziva kuti ndakashashara musandipindure handisakupindura ndoda kutoparafreza area yepo ndangoibata ndichiita brush itofa.
Alright. Mukataura nevarume vaya vanoitiswa zviya izvo havatozvidi ba. Because mavari Mwari anenge ari kuvapa zvekuita, but nekuda kwezvakanyorwa vari kudzivisa. Ndosaka rimwe gwaro mapostora Pauro achitaura kuti zvinhu zvakanyorwa zvinouraya. Chokwadi. Mukaona maakunamata nezvakanyorwa maakufa. Matizovatsvaga havatotenderwi kuuya pano futi. Because munoona kuti naurwa inoitika havatenderwi futi kuuya pano. kuti vanhu vasvike pakunyora zvavo kutadza kuzviisa pasi pekururama kwaMwari. Zvinotaurwa naRomans chapter 10:3. Saka matadza kuziya kururama kwaMwari, imi ndo pamaakunyora zvenyu kuti mubate vanhu. Ivo nekuti vanoda kugutsa madumbu avo futi afundisi iwawo. Akudini akuzviteedza asi mwoyo make zvinenge zvisimo. Zvinoda ivo vacho vanhu varipo vachizvipindurira. Ndakamboda kufunga kuti pamwe inyaya yekuti vanhu vakanga vasati vagona kunamata. Ndosaka wakazoisirwa that, but anyway nyaya yatiri kutaura nezvayo inhau yekuti sei zvichiti panoda kutanga pamboimbwa kuti vanhu vapinde mumweya, zvitinozoona kuti munhu anozotanga kuti heriya ngei zvichida kutanga zvaimbirwa. Right, pari kubuda kukosha kwekuimba, kuti kuimba kune zvakunoita. Pane vamwe vanga vachinditumira mameseji kanzi zvezvinoita ndezvekuti zvinokubvisa, it's a way yekumbobvisa dzimwe pfungwa zvawanga uri kumbofunga nezvazvo, womboconcentrata kuti ndauda kumboita zvekwani, zvekwaMwari pano. Pfungwa iyo yakanaka asi haisi right. Haisi right pakai. Ndopata tichitobatsira kuti unonga uri kubva kuti mwedzi wapera nditi wanga uri kushupana nalandlord, ndipei mari yangu yerent, nditi iyo rita kuti mari handidi handisandana nayo ba chichichichi, wabva wakatsamwa kumba kwako, wakusvika nguva yekuti tauda kunamata. Tikamboimba zvino kuzvibvisa zvinhu zveshe. Ndotsika dzacho dzatiri kuti baba taps dziri dangerous. Zvakashate izvi. Regai ndikupindurei. Umwari hauonekwi nekunga munhu waimbirwa ba. Umwari haufaniri kukwaniswa mauri nekuti waapa newanhu. Uchitori kumba ikokoko kwauine mari yalandlord yausati wamupa. Taurirana nalandlord pamusoro pemari yausati wamupa. Whether akuregerera kuti wanonoka kubhadhara oro haana, but nekuti wataurirana naye wanaka. Bozi unogona kusasvika kuchechi kwacho kwauroda kunoimba kuti uzonake, wobva wangofa iwo chakatsamwa kuti ndabvunzirwe imari. Saka tiri kuti umwari hunofanira kufambwa nawo huri mumunhu, whether waapa chechi oro hausati waapa chechi, whether waimba oro hausati waimba. Umwari haufaniri kuita nguva yaunonzi wambobva nekuti ndanga ndiri kupati. Asi zvichizoita order here. Pamamuchataura pekuti ndichifamba muchida kutaura neni ndobva ndatanga kuti let the cost. Imimi mukandibvunza kuti waswera sei bata kuti litka muri kubvunza zvakanaka. Tiri kuti let the Holy Spirit lead mu whatever chaunoita. Mweya mutsvene une order, mweya mutsvene unotoziva, mweya mutsvene unogona, usaite zvekuonererwa sezvamakuda kuti kuita izvi. Iye kana ati ita, kana asina kutaura usataure. Usaite zvinhu zvekuti uzikanwe kuti uyu anotanga adai, uyu anotanga adai, haasiri mweya ndiwe. Lithium. Usaite zvako, itiswa naye. Isusu tisaise Mwari muzvatinoronga, asi Mwari ngaachirongere zvekuita. Kana tikasvika pachechi Mwari akati nhasi usiku hwese muchange muchiimba mapraising, nditendei pamusoro pekuti ndiri kuchengetai. That's it. Kana akati nhasi wese usiku muchange muchikumbira pamusoro pezvakati, ngatiite izvozvo. Kana iri nyaya yekuti tiri kunzi tinofanira kufamba rwendo tiende kunzvimbo yakati, ndiye ataura, ngatiite izvozvo. Tisaite chinhu chakanyorwa chiri standard chekuti ndo zvatinofanira kuita setsika mazuva ese. Muranda washi ndo zvauraya. Zvakanyorwa izvozvo as they continue steadfast in their doctrine. Andizvo zvakanyorwa zvino. Doctrine raKristu handiti akataura here kuti kana ndaenda ndichakusiyirai mweya mutsvene, iye achakuzivisai pamusoro, mweya ndiye anotizivisa pamusoro pezvakati, handitika. Kutaura kuti isusu tichiverenga shoko raMwari imanual yekuziva Mwari neumwari hwake. But pane mweya unozouya uchitibatsira pamusoro pezvatinenge tadzidza kuti tinofamba takadini. Spirit iyo ndo iri very important inobatsirana neshoko iri, bozi zvinodyidzana zvinhu izvozvo. Isusu tisati, handimuona tiri kutaura panapa,
Tinofanira kubvunza kuti kana tapedza kutaura Mwari ari kumboti kudini. Can we read the Bible tinzwe kuti Mwari ari kudini? We need the Holy Spirit to speak matiri isusu as individual kuti tikwanise kuziva kuti baba taps nekurarama kwawo chii chiri kufanira kuitwa pavari kuti wapfuurire mberi mukunamata Mwari. Izvozvo zvababa taps hazvina kunyorwa apa, but Mwari akatibatsira nomweya mutsvene kuziva zviri mamuri. Takuchidzoka kureferensi yeshoko raMwari manje kuti zvinhu zviri kuitika pana baba taps izvi tinozviona mushoko raMwari pakati. Ameno muri kuzviona. Saka zvikashaya mweya mutsvene zvoshandisirwa manyoro chete pane dambudziko. Sekuru Momberume, zvikaite chinhu chisina mutemo sekutaura kwari kuita zvinhu zvinonetsa. Correct. Kuti mweya mutsvene iwowo uzotaura kana kuti Mwariwo azotaura kunge mabvi pamutemo pakurawa kwenyu kwemunoiti bhaibheri rani renyu. Saka nesuwo kuchikaranga ndozve zvinonga zviri kududzira kuti kana taakuimba tiri kuchikaranga ndizvere zviri kupe mucherechedzo nekuzivisa kuti petiri pano tiri pabira, petiri pano tiri kuite zvemanzuzu, petiri pano tiri kuite pati. Ndizvere chiri kutanga mutemo wezvinozodudzira kuti zvetiri kuita zvino izvi tione kuwadzana nazvo. Saka tikati mutemo atifaniri kunga tiinawo tinonga tiri kurasika ngekuda kwekuti masoko etinonga taakuzozwa kana kuti mweya mutsvene waari kutaurawo unonga uri kubva through mutemo unenge wakagadzirwawo tiri kuteedza kuti zvizoita saizvozvo. Alright, ngatitaure masoko ekupendera. Muri kuti here mweya kuti udzike kuti mweya ubude haunei nendawa nekuimbirwa. Yeah. Kuimba kwakanaka handiti hakuna umboshata ende kuimba kunhu kwakatonakisa chaizvo, but hazviite kuti titi kana tikaimba handiti ndopanguva kuti kana taimba mweya mutsvene ipapo ndopaunongodzika chete. Mweya mutsvene unodzika every time handiti, ende mweya mutsvene unogara mumunhu. Kana wakagamuchira Jesu iwe mweya mutsvene wapa musoro pako. Bhaibheri rinoti kana munhu atendeuka zvekare zvaita sei zvapfuura handitika zvichoti mweya mutsvene wamauri ndo waakuchitungamirira upenyu hwako iwewo handiti. Saka pane pekuti zvachimbotaura kwai ndanetsana nalandlord ndazodai handitika ndozoenda kuchechi kuti ndiimbirwe. Wangoimbirwa futi uchibuda ipapo nyaya dzalandlord dzingoripo futi. Hanzi vanhu vasingaimbi vanozoguma vazvisungirira. Ari right. Mutero ataura zvakanaka chete. Mangwanani vataps mudara wechiwanhu uyo ari kutaura chokwadi pazvinhu zvavo. Mapasta vanoenda kunotora mishonga kunyika dzimwe dzakasiyana siyana, saka vanozouya kuzobhaisa vanhu. Ndine machipazi wadisi mutasa. Oh, thank you so much machipazi. Ameno zvinongosiyana zviri kutaurwa zvacho, but ndiyoyo vanhu vaMwari vari pano vari kutora kuti tikasaimba mweya unongodzika. Ende wataurawo zvakanaka zvandafarira kana kuti zvandanga kuzwisisa kuti mamwe machechi zvakutoita kunga mutemo kuti tofanira kutombotanga tadai tikadai manje kwakuchizodai. Ende wari kuuya kubackground yechipostori yavari kuti pane munhu wavanototi nyimwe nguva akaimba nhingi mweya wedu unodzika. Maybe hazvisiwo maimbiro emunhu wacho here ekuti pfungwa dzedu dzinodzoka kudzokedzana kudai. Unoziva kuti pakumeditata handitika uchifunga nezvaMwari stereki zvichifunga zvakadzama nezvaMwari uchiti oh yes Lord, oh yes my God, oh yes Lord, handitika kuine umwe munhu ari kukuimbira uku zvinokutokonya kukupinza mune imwe realm. Ameno, hazvisizvo here? Zvakatonaka zviriko but haifanirwa ngetsika yekuti everyday ndofanira kurowa kakati kai kuti ndimeditate. Batai zvatiri kutaura tati zvinhu izvozvo zviriko, but haufaniri kungorowa ikako wobva wadai daily kuti ndikangorovako ndobva ndatodaiwo yatsika manje. Because mumachechi vanotozikanwa kuzi kana taakusvika uko ngatipe nhingi. Exactly. Anorowa kakati kanenge kakatonyorwa. Saka ndo patiri kutaura kuti aiwa kuimba hakuna umboshata baba taps. Muri kuramba zvipo here? Kana yanguva yekuprofita inzwai, kana yanguva yekuprofita zvinonzi madaidza baba taps handizvere? Baba taps obva uya lekaya haleya. Iyo nyaya yekutoti nguva yekuprofita iyoyo ndiyo tisi kuwirirana nayo. Alright, kana pasvika panguva inoda chiprofita Mwari ngaangotaure kana ada kutaura. Yes. Zvine order chete.
imi muri kuramba kuti wamwene wakapohwawo zvipo zvavo zvekuimba handizve vanoimba ka Aiwa. ngavaimbe nekuti Mwari ati vaimbe chete, ngavasaimbiswe netime table. Munoziva kuti vanhu vanoimba vanotsikirwa Saka muchechi. wanoimba Rega ndi nguva. explain further. Do you know kuti vanotoimba vacho vanotsikirwa muchechi? Pane paari kunyatsonzwa kuti semoni iyi kufamba kwari kuita, I've got this song yandiri kunzwa kuti ndinofana kuimba pano kuti vanhu vasimudzirwe. Iye ndiMwari ataura, but munhu yeye haatoimbi nekuti mufundisi akudini, akutoparidza. Saka zvatovhara nemimi wepurezidendi worship nezvamaita matopedza, maakumirira kuti panopedza mufundisi semoni chiimbai, oro iye mufundisi ndiye ega anogona kuti chimbondiroera kakati during my sermon. Muri kuona kuti itsika. Iye ari kufila kuti I'm supposed to sing whilst you are preaching, because Mwari arikunditaura mune munhu ari kurwara anofana kuporeswa nekuimba, anotomira kuimba ikoko nekuti mufundisi ari kupa sermon. Tinotenda. Exactly. Maita enyu wasadare nekutibatsira kwamaita muzuva ranhasi. Ndakanga ndiri kuMozambique nezuro, kwete kufunga kuti ndandichienda kurenewal. Ndakanga ndine muchato wakanga uriko kuMozambique ikoko. Takaona nguva yakanaka nditika thank you so much. Maybe namba dzenyu mungangosiya manumbers kuti vanhu pamwe zvimwe zvauda kuzozwisisa kubvunzurudza, vamwe vanoda kutopinda mumatare chaiko kuti sekuru zvakamira sei, vamwe vanoda kunamatirwa kana kubhabhatidzwa, wafundisi waripo. Chatangana sekuru Momberume. Sekuru Momberume, ipai vanhu namba dzenyu. Namba dzasekuru Momberume dzinoti 0773 765 720. Ndodzokorora zvakare 0773 765 720. Mazvita. Alright, sejari yenyu iripi zviya sekuru? Sejari yangu iriko kudanga mvura uko nekuHobos. NekuHobos. Mune tu semasejari? Tine tu masejari. Musejari munoitwei? Musejari munorapwa nekuchizoti musejari mumo hatimbiba kuti sekuru auye. Sekuru anogara atoripo, watosvika sekuru otobuda zvisina kuimbirwa musejari. Asi kana tazoite paungano sekuru ano manje akude kuchiimbirwa kuti kudakara nekuchipembedze nyama, ngekuti hatisi kumatariba, tiri pakudakara pabira. Ndinotenda. Prophet Miracle Taku. Namba dza Prophet Miracle Taku 078 297 9971. Ndodzokorodza 078 297 9971. Prophet, munhu akauya ine problem yake munotomupedzera here kuti I'm seeing in the realm of the spirit? Tinototaura zvichitoita zvakanaka. Zviri kuitika zviri kunetsa munhu. Mwari atori matiri. Ndinotenda. Right, Evangelist Ruwende 0774 447 149 0774 447 149. Pastor Brian Marwenze 0788 948 763 0788 948 763. Tinotenda kudakara takumana Hestera Mundozi baba Tapso mwanditi dhila naye taura naye tiri kuti kwanhasi tombogumira pano. Whitney Ngorima kambo kanozingira zidzedenga.